Aripa pending Yekufa. Akagoenda kumaziwa. Doka. Wewe usipa pending Yekufa. Uzasendwa pending Yekufa ila ya Mbare Jabuna Mbara. Wakadzimwa Mbare kutukirira vabereki. Jabuna Kuda akabva kumushani yekuba makota peya evanhu mushopu. Hanzi uri papending yokurara. Pakapa munina wake Mishe kuyo. Kumusha Kuona. Mawani yatotanga mai. Ribasa wanda pa Jabuna nose Jabuna. Uyari kufunga kuti saka pakapa Sheckom mpana wangu. Saka zinokunakidza. Ndanze Jabuna. Wakatiza mpana wangu wajawara. Hanzi akosora zirara nemota mangu. Akafira pai Mishe. Saka kufa kwakaita mpana wangu. Enda ikurumo uyarona Mishe kanyu. Ndati mpana wangu aiwa. Ndati kufa kwakaita mpana wangu kunondo Zvakatirwadza iwe ukapiwa mari. Wamzingire kumba. Wamzingire kumba. Asije. Wamzingire. Wada kufadzana. Wamzinga uriko here. Uri pai iwe. Wamzinga uriko here. Nasi uri pai. Wamzinga wazinga mishe kuchiriko here. Wazinga mishe kuchiriko here. Darumba wazinga mishe kuchiriko here. Saka urunakirwa nokuti mpana wangu wakafa. Unekwa mpana wako. Onji wako zerota afe. Hanzi amdzika mtheni uyu. Wona. Wachuya kuroti shamani. Uchiti peripeti. Kunema bad weather conditions. Hanzi peti. Akambomwa masenzi. Bad weather conditions. Achifamba kadai. Oh. Kunema bad weather conditions. Arombo uzwana Magribhi. Nayo Kuda. Unoisiyeko mningi wako. Achine kurodi. Imbuka, ina neimbuka. Magribhi. Unosireko mningi wako Kuda. Achirara kurodi kunotonhora. Baba vangapindura. Ndani Iwo vangu vanovata Magribhi. Namama vata Magribhi. Waise makosora kwaita. Aise makosora kwaita Misheki. Indaira na mota yangu. Ndi achikosora Misheki wangu. Ndinaye. Uya mbuga. Aibuka. Ndito zvimwe zvinhu zvatogoyiwa paye panhaka yake ka iyembe dzangu inini. Matekisuti angu ndiona kuti mvesi wangu. But uya aita sei? Aida kuonerwa nevanhu vekuti makazobuda nezvekuti Kana hembe emishe unayo yakagoyewa unayo yawapfeka. Unayo hembe yamishiki yakagoyewa. Si one year yakapfeka here. Aisi ajorese. Ndia jorese. Ndia jorese hii. Hembe akatipiwa joresa. Mbana akatipwa akatipiwa hembe za joresa. Mbana kwa. Karibu tawara. Ongopiwa hembe za joresa. Ege ni maningo zako kutora watu munhu afa. Ndati pakafamba na chero uroti kauka vanhu nenyamisheka uroti kunokwashandira misheka fesuro ndindo mudhifenda ndati ndindo kudhifenda kuroti otherwise vanhu vanokwasatomboode nezvake akakauta misheku ndati pakavigwa bisheki muningini wangu pakavigwa bisheki ninika akavigwa kumusha ndiri kweni unonyeba wabva pano watawa nembatutu kuda ndokuisa mpamanzwa akukupa hasha kamkomana ndomurova unoza misheki mfano wake uyu best friend of mine
kwada mukansera ndagarawanda muningine wangu inini ndakasvika paguva pake avunzira kuda ave kurara masere kuharare ndakasvika paguva pemupanda wangu inini ndombavati zvanda kutadzira zvakapera ndakapararidzwa ndatiwati zvanda kutadzira zvakapera ndikanzi ndatiwati zvanda kutadzira zvakapera wasaiyo wakasvika vigwere ndakasvika vigwere ndikati urikuona munin'ina wako patakamisa ndihapapa shamwari ndakasvika zveshuwa hatopushirwa kutora pafeya chapo chapo ndichiona pakapushirwa nini baba kuona baba wakontributira tafushirwe usadaro munin'ina wako sewamsiya achirara pansi ndati munin'ina wangu achirara panhikirini inonzi warira mubhedha wakonzi mbana wake weka munin'ina wangu nozoti munin'ina wangu inini nozoti munin'ina wangu inini ngara kadasa munin'ina wangu noziya hanzi waimutsveta waimutsveta angona ngari munin'ina wako munin'ina wangu inini but waimutsveta ave munin'ina afa ave munin'ina afa yakafa munin'ina wangu zindarana misheki akafa shekisi munin'ina wangu munin'ina uyu hanzwa amisemoyo aiti aivo anga kurwara aiti kana aikosora zvinota zvinonhuhwa brazava kwavairoja uyo achara patarapedhika brazava kwavairoja vabva varwadziwa hapana ndozvinoitika ko waita iyo waimita seko misheki waimita seko misheki chao waita sei waita zvekuita sei achimbotaura side rako taura side rako matimbopuwa time yekutaura side rako uwo waitawo asati afa iwewe waimutrita sei msiye baba akatanga kurwara waimutrita sei mufano wako asati akirara holani taura tinzwe makuru ano waimutrita sei ambonara patarapedhiki here misheki akadzingwa naiye uyu handikuva misheke mwanga ni mwana wamai wako here kati mamakasiyana here madifference mwai vake uya nyango mwana wamai wako usakatika usingaenda sei arwara sei enda kurodzi dzinga mumba pedipedhiki mbana uyo atombotiwana aunobvira wamboibudisira sei ndokumudzinga futi ukatenga mbedheri mbedha unoziva watenga wakasira shama wakatowana ukaramba ingwa mfana wangu udzinga wangu wachita rwadza akazvakatoitika ndagara nemunhu uyu azarikozora zvinonhuwa wangu uyu saka adaunyepedza kuchema ipapapa but munhu uyu une usinye iwewe saka zvakurwadza manje wada kubatsirwa nevamwe vanhu manje aubatsire vanhuaubatsirike iwewe unobvunza vanhu zvakatiwa nemunhu dzingamisheki mukoma wake imba yekubhukisa munin'ina wako achipa nechando agara kumatai miyekafa karika waratoni iwe da wangwari muroyika weigara wakatoroya iwe ngogara kutoti muroyi iwewe vanogara gogo skumbu1 inonzi skumbu1 ndio zvanjerera chuka
Ubeta. Mana ndokurowa siku mura ikumbira kunyenga ino kubeta. Basa rekutera marive vanhu. Nasikwafika. Munini wako pakafa kwa mterewe. Parkerson kutaura manje mwana uko tata nyaya ipere kusvika murume uyu adzikama uyu mwana bhiriboy ane mukadzi mune nharo ne nharo here sheks bhiriboy baba wemhuri ona iye tange yetevere ndana wezuji iwe tange yetevere vanhu wafa murai ndozvaunoziva izvi misheki ona ndati andita basa ndina misheki kaso ndunyevere iboire aiwa mukomana uyu kana utomuregerera iyo uri chine zvekutaura uri chine chimbotaura ukuthi chii iwe uri chine zvekutaurwa nevakomana pari kunyaya boera kana kuti pautaura chokwadi handina kana chiri chatino anodzinga michekumba wako here taanodzinga michekumba wako ndari anodzinga michekumba wako here anodzinga michekumba wakomunino wako ininiwo ndiri wagara micheko anodzinga mba wako ndodzinga chi aiwa musitamba fight iyo chikopindura kazvikubvunza unodzinga muchomba wako wamitate dambese anadzinga mishekumba kwake da misheka kasina kufa saka uri kuti akakontributa kuti misheka akiraya chandu waita utsinye sha mwana wamaivaisa vanhu futi iwewe misheki ndaarwadza pana misheki chete yembezarogona misheki zvekuti zvechandoka nini ndapa misheki zangu inini madhimana wangu arimo akapemha mari kuda njanji madhimana wakampa mari akatiza kuroundabout wakategwa namatanditese Clinton nenya kuba makota pia akaita atiza munenge nokauya mbava yemakota makota pia ana plaster ana Nduna apiwa mari kawo kuroundabout kwakunotiza kuya kudzoka kuno akadya mari But yes, I'm not your boss. Yeah.